Now, man. Just get rid of the noise. Polícia, te perguntei, ele vai ganhar, pá. I'm sorry that. Nyaya ndibudaiso nemukazi wangu ndakatanga kuona rijira kuri munamato mumba. Saka ndaona jira remunamato ndobva ndabvunza mudzimai wangu ndati chii chikumboitika munamato akanyorwa zita rake Shwenzi Antonio wezi ndikunaswa kuziye murume. Saka zvadaro murume uyu mangwana acho akabva asvika kumba kumanheru. Saka iye anga asinoziva kuti ini ndiri kumba kuma4. Saka pakasvika ndobva ndoka padhoo. Saka ndoka padhoo ini ndobva ndabuda mumba. Ndabuda mumba saka ndikutsvaga murume anitwa James. Ndikati James hainofira ndinozivi. Iye mama bvunza kumwe. Nokuti ini pandikauya panapa murume anitwa James hapana. Uyu murume uyu ndobva aenda. Saka aenda murume uyu amangwana acho kumanheru pane shamwari yacho anofamba naye anitwa Sekuru Plum. Ndobva asvika pamba. Saka asvika pamba murume uyu ndobva asvika pamba. Saka akuda kusvika pamba time yakandiona murume uyu ndobva adzokera. Ndobva ndiname ashi ko muri kudzokera sei? Uyai kuno musvike muonane nababasha. Murume uyu ndobva asvika ndobva aonana neni. Ndobva ndati ini nezvino mvura ndimakasvika kumba here muchiti ndikutsvaga murume anitwa James. Imi makati ndikutsvaga murume anitwa James. Imi ndobva ndanyarara, imi ndobva madzokera. Kwapa nhasi sei makudzokera pamandiona. Saka zvadaro murume uyu akaramba achita nyaya dzake ndichipodzinzwa nevanhu. Ndakati no, kana iri nyaya ichasvikira pakubuda chete, hapana chinhu chingeresei chisingabudi. Saka zvadaro vanhu ndobva varamba vachikundira kudanana. Saka varamba vachidanana mudzimai wangu ndobva ati amwana ndafunga zvekutsvaga basa. Kati mafunga zvekutsvaga basa? But koma timambomira imi zvekutsvaga basa. Because aputaisai apa pane nyaya dzakabva kunetsana nyaya yejera rakanzi Shwenzi Antonio. Ndokubatanidzwa kwenyu mimi na Shwenzi. Shwenzi ndiye. Ndofunga kuti pazvikaitika sekuru ndakaenda kuna sekuru mudzimai ndobva ndasvika ndobva nditsana ndati sekuru nyaya iri kuitika kumba uku ndabata jira. Asi jira iri pandariona ndarisiya nemunamato wareni. Saka pandazodzoka jira iri pandabvunza mumwe wangu jira iri anga atoriviga. Saka zvisinei ipapo ndakaramba ndichitsvaga jira iriri. Jira iriri ndobva ndasvikira pakuruwana. Ndariwana jira iriri, ini jira iriri ndobva ndariviga nemunamato. Tadaro tagadziswa kwasekuru. Saka mukadzi patagadziswa kwasekuru inini akandirambira. Pati aiziva chokwadi chake. Ndikati chichabuda zvega nepachena. Tadaro tagara. Vanhu vakatanga kufambidzana, mukadzi ndobva atsvaga basa kuwadza naye. Atsvaga basa kuwadza naye ndobva ndudzi. Ndikati ramwana ndaona basa randawana. Asi pandaona basa apa ndichadzokera ndendakavaona mbuya vacho ndizoti vakuti chinye basa. Ndikati nemamuri vangu mambomira tine vanhu vatinawo kuvanonesera nani kuti kuenda kubasa kwandikuenda. Zvikanzi aiwa vanoenda kumusha. Ndikati no, kana zvadaro
aiwa hapana chakaipa but imi munofanira kuti muchidzoka everyday panopamba muita sei muchiona vana venyu kana kuti vana kana kuti muvaendesa kumusha sezvematauni. Ndofunga kuti vakaenda kubasa kuwadzanai ndobva wirana nhambo yaiva ndobva vadzoka zvanza taigara ava kuchikoni kuchikoni ndokwataigara amai vaenda kasenza kuwadzanai kwachikwazi pafudsoni. Sazvodaro vakadzoka zvikadzi ini ndinenge ndichidzoka Saturday yega akati kumadariri kudaro Saturday yega ndopamene muchidzoka zvikanzi basa vataura kuti pa Monday to Friday mune muchigara kunoku muchidzoka Saturday kumba. Ndobva ndambozvongorora nyaya iyi ndobva ndaona kuti haiite ndakati komadiri kudaro zvikanzi manje apitiita sei bcause inini ndo zvandatofunga ndakati hazvinetsi imi kana mafunga izvozvo endai but munomuita sei chidzoka kumba. Ava ndofunga kuti weekend yakakwana ichiwa Sunday ndobva vaenda kubasa Saturday yega yega vaidzoka but time yavaidzoka nenokuro dzega ndakati kwivimi sei muri kudzoka nenokuro kubasa munopedza na 7 o'clock but time dzamuri kudzoka tarirai ka 9 o'clock itime iri dzekuti imi munodzoka muchikadzi kumba. Ndingoti timbonetsana pai vachiti vachidzoka then rari musvondo rechi3 amai ndobva ndifonera na 7 o'clock exactly 7 o'clock ndakagara kwasekuru zvikanzi uye mundichungure shuwa ndofunga kuti ndakaenda ndobva ndaenda kavachungura ndobva ndasvika navo kumba ndobva ndavabvunza ndakati ko pamunomvuya neni kuri munoya nani sei nhasi mafunga zvokundichungura imi zvokuti ndikuchungurei. Ndobva ndaenda kavachungura ndobva ndasvika navo kumba ndobva ndavabvunza ndakati ko pamunomvuya neni kuri munoya nani sei nhasi mafunga zvokundichungura imi zvokuti ndikuchungurei imi mazvisi mukaenda naino kuro zvikanzi ndobva ngotsika ipapo zvadaro Saturday yakinitevera ndobva vauya ndobva ndifonera zvanzi muri kupi ndikati ndikwasekuru zvanzi alright kusvika ipapo maimai. Saka murume uyu anga ane basa ranga akatipa nasekuru kuti tishande. Saka basa redu takaripedza but pamapayments painzo painetsa kuti atipe mari yedu yatinga takataurana ndopandika kuti nditaure ipapo. Sazvadaro murume uyu nguva iyoyo ndobva asvika kwana sekuru murume ndakatanga kusvika akabata mukaka wake pasina 5 minutes mukadzi ndobva asvika kuti akabata mukaka. Same ndikati ndichienda kumba wangu nasekuru wangu vari mumba uyu murume yanga aenda vakubvunza muzukuru wakati apo here positions akabata mukaka imi muri kudikirawo makabata mukaka po here zvikuitika here ini time iyo ndobva ndadzokera kumoto zvadaro ndobva taenda kumba tine madzimai zvikanzi mangwana bamwe ndomukira kumunamato right hairipo. Saka vamukira kumunamato na 5 o'clock ini time yandasanda kudonda kubasa ndobva ndikaona line refoni riri mukabhegi kawo sati line rere ndobva ndatora ndobva ndaisa mufoni ndobva ndaita komi bhegi ndikuona line rere riri kubudisa namba dzakishwedzi handizivi. Saka zvadaro namba dzidzi dzabuda ndobva ndatora line rere ndobva ndaenda naro kuna sekuru sekuru ndine nyaya yerundinetsa kumba uku ndaona line randaona mubhegi radzimai vangu but line iri riri kubudisa namba dzakishwedzi kuti ndariri requesta kuipokeshi riri kubudisa kuti kishwedzi Antony kana sekuru no line iri richengeti seme ndobva ndavapa sekuru line riri ndikati sekuru ugare neraini iri ndifunga kuti kumanhero vakwana iye murume uyu anga asipo akwana kumanhero ndobva ndati sekuru ngachikumbira kuti tiendewo kumba akwana chikumba chindi kumba nechicho ndipe zviri chikumba amaenda vanhu kuzotaura akuma mazvaseva musabe iwo wangotisa mukadzi
Mati? Wangoleka same kazi. Aiyo, hapana pandikasiya mukadzi. Hapana. Yo. Wala nini? Kiba saya pia ni. Uzangu nakubilibisa nyai. Kodala utira mjipongwezi kushabu. Nukushamisi. Ama kulumkaze. Ama madana mzalani mwe. Angazi. I'm sorry. Very busy now. Yeye papa yenyewe chokwa. Mimi sasa sio kumba. Kunzi wewe ukupi. Lakini yanga shika kwa dipana. Kunzi wewe uga ukupi. Andi. Funa mimi naomba kauya kandona panduka. Mimi ndio. Andi. Saka baba na mama kumba. Vani chokwa dipana kugana nani? Saka iwo balikuomesera wani? Ngume ku. Vabereki vangu. Alright. Vakuomesera kuti iwo ndokabva nemwana wedu kuno kawo ekuenda naye kushamba. Saka isusu kuda chi mwana wedu. Uyu makamuramba here. In fact ndakabva kumba ndichimbopota ndichizokera Ndinenzunzo. Makamuramba here. Inini kumuramba handina asi kuti vaenda panyaya yamanzi. Mina wasvika izvozvo pane dai. Makaita sei? Vaenda kumba kwababa avo nyaya yamanzi yataura. Vakasvika murume wangu ndiye akasvika kumba kwomukadzi wavavo. Abba asvika akataura kuti amai ini ndauya nekuda kwokuti vakadzi vacho vavavo nevakoma vacho kufa kwakamboya vanhu 20 vachida kundivhesa inyuma. Nyaya ndobva yafararira. Zvadaro ndobva vazoenda vane nyaya line kupi kumba kwababa avo. Vakadzi vakabva vati saka imi mazviona kuti pavakava vachida kundivhesa ndakaenda kupolisi. Tora episode ndikatora episode. Yanetsa nyaya line ndipo vakazoenda kumba kwa ava ndipo vakasvika vachitaura handisi kuziva kuti chokwadi here kana kuti makuru. Ava ndipo vakasvika vachitaura kuti iwe shamwari wandinetsa iye mukadzi wako. Inini mukadzi wako chiita sei chituwa. Vozi vanhu vese hapana inini manje ndikaita zvokuudziwa nevava kuti hanzi ndo zvandichitaurani ndo zvandichitaura baba kuti inini nezvako handichaita sei handichada. Inini nokuti uyu murume zvazva nguva yakadii murume uyu abva kwakusvika uyu kuti 4 months. Yes. Uyu mimagara nawo permanent. Murume uyu akabva aenda nekuti akati mukadzi wakuchitora hako andinozvo. Ini ndakabva kubasa handiti ndabva kubasa ndandagara ndega handiti nekuda kwokutya kuti jikoni kwangu sisadzokereka. Kasi uyu akanga agara nemise murumukadzi uyu ndizvozvo. Uyu akanga asingauye pa4 months. Iwo wanga usatendwa mukadzi wangu handizvozvo. Now uyu akakudana akuti uyu ndakabata chikomba changu mini niwewe handizvozvo. Saka chikomba ndichi mira chikomba ndichi chikomba ndechichi bosi ava vakaora. But uyu akauya akasangisa mukadzi wandinetsi ndizvozvo chitora zvako mukadzi. Nokuti iwewe ndiwe bone position iwe kwakagara inini ndaenda ine danzi vakwandinetsi iwe kupeka nemudzimai wangu ndikuziva mukadzi ndowangu andikuzivisa ndondasendobva kuti chitora zvako mudzimai ndondaenda kunaita 5 months. Vabereki vangu papressure but ini ndaenda kusenda mukadzi wangu nechikomba chikomba ndikuzivisa ndozodzoka after 5 months ndikura dani kuti ndabata chikomba tibatsire uya. Nyaya yatika ndeyekuti inini avava vainditsvaga ndichivavanzira kuti ndiri kupi mushure monga ndasiya vainazivisa nyaya iyi. Murume uyu akazinda kuna uyu izvozvo ndati nazi kunyatsoziva ipapo pakutaurwa vakuru ava ndakataurwa vantu vavenga vaida kunosainisa inini kumba kwedu maji kati no hatidzonosainisa namba kwenda pachifu ndipe mari yanga ndikarora mukadzi uyu ndakaita ndokwatona ndaishanda nawo mama zina munyene ndikati zvinokumba kwakuvetende kunosainisa nagoga sikwa mangu funga pane samoni rakambonyorwa rakauya kuno rakavharwa saka nhasi nyaya yakasinga nofunga zvikoro zvakuvhurwa ndo pandikaona pafonderwa vakura nasekuru pana sekuru vanomusekuru
nyaya ndopanga ngati yakopi raiva kwazvichisa andinakuzati makavabvunza vakuru ava vadhivanisa munhu ake kukomba makamudaumbouya zvinoti mwambi yavo akatoriona rakanyorwa vakatoita mama vanoenyese vanoenyesa iwe shamani samoni ravo rekutanga nyaya yaiti yanhasi ndibasi samoni rekutanga rauya iwe wabhata school fees wakabhadharirayo wakaziva kubhadhara navo uye angasingade mari pauti muzvikazi sei nyaya yakazvisunga nokuti iwo wangabhadharira navo haisi nyaya yangu ini ndikupinda munyaya yako pandikuti ndakuziva kuti pane zvaiti nyaya yekunge rabhadharira nawo vanokupira chikoro chikoro nemari obhadharira vana vake mwiti undirangobhadharira vana kuti apa waibhadhara vana vana vavo saka kuti akadzokera kumurume uyu kuti shamari vakane chikomba ndiani vakazofunda mabasa akupaya taura izvi vakazofundira varume vavo ndakanga ndiripo pane mukomana anoshanda nangoti nhamba yakazvaizira vatifundira nasekuru vati afane nyaya dzatoda kuita dzinofanira kunge muripo todaita kuti mamama ini ndikakuenda pambaro vakura ndangati no nyorai sezvavakuita seti zvavari kutaura mamama noshamba taura shamba vaviri ava vakauya kunopanga vakafuta vakafuta ndobva ndati kwaita sei nhasi amai avataura nyaya yekuti ida kuti kashii ndibhadhari ukana kwazvakaita se kwandakaita naye anditi ndobva ndati amai mukuti dai mama mutira ndabvunzisana zviniko sei ndobva daiwa inini nyoresa vakaona sekuti inini ndiri kusaidwe ndobva ndanyora izvi panguva iyo vanga pasina mari yekubvisa ndatiende kunga vanyu tuidzi kunonyoresa mubaba kana pavakanotora mari samukaaamamisaite hashi nyaya iyi yamunayo nyaya iyi zvikanzini ndikutadza kuenda kumusha kunga murume wangu ari mutsvaga achitishaya vanhu musha kuva murume wemusha murume wenyu ndiafanokira dare achiti chikomba kana anga ari kutsvaga asingatozivi zvepirodhisetauri nditoenzera munomuda asingatozivi saka ndikati mimi murume wenyu ndiafanira kukwira kudare mimi munoti mimi muda mari kuna cashweds kuva maidana namusingapatanidzane mari ndoko mabenefits akamaenda se ndoko zvakazina cashweds kana kumapolisa takanzaa kufuti handi ukanoti mapolisa kanzaa saka ndopakazoita kuti murume azokuya taita makesi matatu akafanana nevanhu vada kurova vanhu vanodana navo mari ashandisa mama. This is the other case. Vari kuya kunoku vanenge munyati chimbava extortion ini handigoni kubatsirai uye itsotso ndomubhadharisa gold digger kwanomira ndokwanomhanya mira akashandoda kubatsira wauya kunoku wamwakuri nemakasa ndinoaverenga akasa ndoaverenga wakuona mukadzi andikogara chete unonga kupacha kwete chikomba ndechipi kukomana nodo chikomba changuchi zvikuita kulegalize chihure mama asi zvanguzvura mafuta ekutsuka rege I'm disappointed handigarire panapa kuya kuzviti vanhu ndorova nemari bed endai munosaina amai mozvekutanei vaisinei mombe nembudzi amai chihure andibhabhatidze chihure muno mune maavenues anofanwa kuterwa muupenyu the room for tetesi nambuya andinoze tikajambirei ezvemi makanga muri sekuru mbavha vakauya pana baida kutaura zvina basa ndinovaripisa kuti mombe nembudzi ndimafika kusewaiti yakanaka but ndinoti muno kuru sei makasiyana achiti oright makanga mune problem ndinoda kuti muteerere vanhu mukadzi vakanga neproblem nemurume akashandisa ravheni yaachiti uyu akanga azviona kuti mukadzi auya unozati kana wadiwa unopinda nemutumbi nebhusi usiwendedai inini murume uyazi
ini mukadzi waunatanga kuita naye asi pamusoro pemurume uyu ainditetsa kugara nemukadzi wako asi nichitaura nemukadzi wangu panyaya yevana ichiona kamukadzi wangu saka zvakaro saka zvakaro ichi inini handina kuramba mukadzi wangu kana kuti ndakasimba takabva nemurume ndakaenda kumati pakutanga ndakamboudza chimuona pachikoni ndakati ko nhai basimba matadzi ekutsvaga umwe wakadzi pana kuti mundoparadza musho wangu zana baba simba babashi ini ndindirana nemi handingambodaro kuno mukadzi wenyu mukuona zvadaro pasina mazuva ndopanaka zvibata laini remurume uyu baba simba inini pandakasvika kumba kwake ndakaenda witness yangu ndiseku ndakasekuru ndachikumbira kuti mundiperekedzewo kumba kwana baba simba varipo sekuru vauya ndikati sekuru ndachikumbirawo kuti mundiperekedzewo nokuti ndimakambotunga nyaya iyi yemukadzi wangu achiramba vachiramba nhasi sekuru ndobva ndiperekedza ndobva ndasvika kune nhau yangu nemurume uyu ndikati ko nhepo vasimba pamairamba wani direct vanhu vari kushandidzana kubasa ko pamairamba wani kumudanana nemukadzi wangu ko iri raini iri razosvika sei kumba kwangu zvanda baba simba ipapo babashi ipapo ndikumbirawo regerero ipapo ndinopabhadhira zvangu ndakati aiwo baba simba hazvifaniri kudaro kana zvimwe zvinhu zvakadaro tinogarisana sei nokuti imi munyaya imimi ndakambokubvunzai sika inini ndisati ndaziva kwamambo handingoda kunyaya pashuwa ndikungoti pane kwandikaenda akavaka mukadzi ndobva afona achipopota ye imimi makaenda kwakataura chiikona baba simba ndakati ndikona baba simba inini ndakaenda kavamubvunza nyaya yelaini sanguva iyepo abvasvikawo mapurisa kati akonewo chamwana zvakupopota pafoni chii kati no ini ndine nyaya yangu yandinayo mukadzi wangu akatorwa nakeshwedzi zvane mapurisa chada kubatsira iwo nyaya yako ifanana naye kwamambo ndati hapari zvino inini handina mari yekuti ndikwidze nyaya yangu kwamambo asi kana ndawana mari ndichaita sei ndichakwira nenyaya yangu kwamambo ndokungoti ndakadayanwa kwamai vemukadzi wangu uyu nina wamai vemukadzi wangu ndasvikepo ndokati ndakashanda kwadoma chienda vakachi septic tank nesokaway ndasvikepo kundikungoti takagara mwedzi tichitaura nawo tivabvunza kuti kuri sei ikoko muri kubva vaita dzanzi kubasa because semunhu anga ndasiya ari kubasa ndofunga ndabva ikoko kadoma ndakasvika kumba ndobva ndavafonera vanzi kumba muri arini mukuru kamari asingazoitiri munhu iwewo ukatora mukadzi uchinopawo aiwa handirambopa mukadzi uyu dai ndakatora mukadzi ndingadai ndakaenda nemukadzi wangu kuna ishwedzi pane mawitness kana musingagone kuipenda nhasi madzimai angu namaiguru angu I am the witness yemashoko akataura nevakuru vachitiwa vanoserendera madzimai aya mukadzi wangu anhu ari kuita noiseya vangatenyara ringato ansorera waitandaizekukadzamui zakutanga kuti wake iweyo ama miraitizoona sekuru mani chokwadi ndakaenda kumba kwangu uyu akauya kumba kwangu aine chinangwa chekuda kuona munhu kanaona nezvawaitwa mupenyu unobatwa nehasha ndikamutonodza ndikati hazvidi hasha zvidi vanhu hanzi kunomuona tikurukura takakurukura tida kutsvaga kuti chokwadi vanhu vanodanana iyi akasvika akabvura nyaya dzake kuti zvisho dinoti tinodanana mudzimai wake nasise mudzimai varipo ndotikatotikati mugozoitawo kuti nesinangwani andauya uyu mukadzi ndiye muzuku wangu ini uyu anouya ukamuri nokuda kweuyu saka ndainyaradza uyu kuti mangwana asazopinde mudambudziko ndobati ndati uyu chiri kubuda pachena kuti usunungure uyu zvinhu zvake tikuda umbowo kuti muri kudananei ndakaitira kumba kuoke nokuda kweumbowo tikawana umbowo tikachizopa uyu maadvise chetsvaga mari uchienda kunokuyata nyaya yako ijeki panoni pano masango aitiramba ndochera naye masango zvichitiramba kuzopesa tikaona kuti masango zvaramba ndichinopinda uku
tikatoenda kumakonde ndokwanga tiri kuzama kuti tinosaka kuti tirarama kuzama tizodzwa ndo muchidimo nesi Saka uyu chii kazi chii mabasa housewife wehuyu kana pakadai uri nemumwiri wazviri hatidi kunyenyereza nakuchokwadi kunoitumisa muchiyama takabhoika nenyaya dzakadzipere munhu toti vanhu vazive kuti isachada zvinhu muri chii aiwa mukumega muri chii sure tingai pamberi papa kutaura sure the boyfriend chikoma just like that kungofusa kana munhu anongodzedzereka njenje chaenda akachodzedzereka chaitika kuti nyaya iyi baba vakasiye kutanga manzvinye vakadziva unzwe muzukuru wako izinza zadisayama akasiye kutanga mirasi akasiye kutanga kutora vakadzivana kumakatorwa ngatomboda ndakatorwa chinoda kuti ndakagamuchira panguva iwe nyarara iwe inosaina mombe dzako 4 4 kuita madziva pane 4 dzandutara ndizvozvo kuti zvacho ndirikumira samai musikana wako ndakuudza ndandichiko mwana wako kuti mangwana ndigozotsanangura nemonemu wati chii mwana wako iwe ndatsanangura nemonemu aiwa teerera kaimunhu kumberi ukazonyepa ndonusunze mashoko ako awataura munhu wani mwana wako chii ndozvaunosikotaura kana uri kusekerera semunhu aiwa ngazipedzisisingazvaa ishungu zondibata ndikuite zvakanaka ndizvozvo urume mumwe upi wacho hatimati ndurugure saka ndokuda vese asekuru apa pakogarwa munyara haana disini zveshuwa varume mukadzi wakudabarika mazuva atori serious mwana aiwa decision ndeyekuti ndikuda murume wangu wani upi koyu marambana nguva iyi unenguva yakaiganisa apedza kuonana rini apedza kuonana rini munagiriwe like rini pani mwezi aiwa ndobva abva kuwadza nendokwa Congratulations. Saka ndikuzona zvikuita iwe akakuzungaira iwe awana adakugavhurike andomuudze chii mama muri muita kukachi mombe nembudzi toenda next time so 15
Mumbai mechu kichembuzi. Nechipari. Chokwadi chiripo zvokuti uyu nauya munhu wasiparika. Chataura pokutanga paaseka ndochokwadi. Mama, kungusanirei namusinga zvikataura chokwadi kungusanirei. Ndifadza ndechekuti sekuru varipo ende mwauza mwana ndakapanduka pakati penyemba andizotiichi rimwe hiro ndapedza naita basa ndokupa 2 months you betray your best friends wabetray hauna betray ndokupa 2 months bhatamombe 4 hauna chembo tauri wani kumbira sisumuka unokumbira azviita izvozvo 2 months zvavanaka pamaite sei 2 months asekuru ngainikudzei asekuru vane soft food for this guy vakuneurotiyoshamai kumbiraka period kuroza kuti vanhu havanowirira iwe shamai kumbai 2 months 2 months 2 mombe 2 months 2 months wazvinwa shamai kana amai kana kuda murumousha mutodza kishwezi kana kuda kishwezi ita murubuda pachena sekuru munobuda pachena uya akudzura mombe dzake mazvinwa mama make a choice kabhibha kanaka kufura zvazvabe ukadzwa kwakanoumude